Ndinokukwazisai zvakare. Riddle part 5 verse 22, Matthew chapter 14. Pakarepo akagombedzera vadzidzi vake kuti vapinde mugwa vamutungamirire mhiri iye ndokusara kuendesa vanhu vazhinji. Ini ndakapedzisira ndichitaura kuti sarai muchifungisisa pamusoro pezvatitaura. Mirayiro yaMwari pane ine 10. Miviri yekutanga. Asi ndikazotiwo kana muchitenda mufungisa mirayiro ine 10. Mina yokutanga. Jesu chingwa. Jesu ishoko rakabva kuna Mwari. Musamuita chifananidzo. Nokuti vazhinji vanoti Jesu Jesu, asi vachatadza kupinda kudenga. Nyangwe nokupinda muumambo hwaMwari pasi pano. Asi makamboonawo chimwe chinhu kana kuti mamboona chimwe chinhu panyaya iyi? Nyangwe akasara achiendesa vamwe ava, ivo vadzidzi vake vakanga vachiri crowd. Ndimi munoimba kuti 1 is company, or is it 2 is company, 3 is crowd. 2 is company, 3 is crowd. 2 is company, 3 is crowd. Vaviri vaviri munode, wechitatu muzvinagwa iwe. Ivo vadzidzi vake vakanga vachiri crowd. Avo vanotenda maari. They were still a crowd, vari 12. Chimbofungisisai, pane nguva yaJesu yaakatumira vanhu kuti vaende kunopinda mumaguta vachiparidza. Zvikanzi vakavaendesa vaviri vaviri. Zvikanzi musatori chii? Zvimwe zvinhu zvakati. Zvikanzi nokupai simba pamusoro pei? Pemweya yetsvina, muchamutsa vakafa, nokuparidzira vanhu rusununguko rwavo, nezvimwe zvinhu zvakataura. Asi vakavaendesa vaviri vaviri. Kutenda kwavanhu kwakasiyana siyana. Zvida munhu mumwe chete mungakwanise kumudzora. Kudzora vaviri kana 12 kana 70 kana 400 zvinokwanisa kunetsa. Ndosaka pane dambudziko namakereke akaita samakandiwa, ane kuti anenge ane vanhu 20,000 asi kutaura kuti haaparidze zvakanaka, anoparidza zvakanaka. Handisi kutaura kuti haazi munhu waMwari, munhu waMwari. Asi pane dambudziko pekunge muri mucrowd. Makandiwa, ndikutaura makandiwa, ndichiti makandiwa nekuti ndiye ane chechi huru muZimbabwe. Asi vamwe imimi ane machechi anenge achikwikwidza naye handi. Saka ndikurirewo nemi. Hazvine basa kuti muri Dutch Reformed Church, muri Methodist, muri chii. Kana kereke yapfuura vanhu 50 ine dambudziko, nekuti yava kunze kwaMwari. Ndisaka muchiona makereke aya makuru aya ane madambudziko. Pane problem yekutrasta vanhu vanotungamirira, uyezve vanhu vanotungamirira vanenge vane tumwe twavanenge vanatwo, tuhuzango twavanenge vakasungirira pavari. Nekuti kana zvatongodaro zvinopedzisira zvisiri zvaMwari, zvava zvebusiness. Ende panogara pachingobuda nyaya dzekunetsana chete.
ndapa example yechurch yaPastor Makandiwa. I don't hate the man, I'm not saying anything against him, but manje pakabuda umwe nyaya kana kuti munhu aida kungomubhuraibhaira achida kumubira mari akataura kuti vakanetsana panyaya yemari, zvikanzi aita madonations achibhelievha kuti pane chakati. Hameno zvakazonetsa sei nyaya yemari. Ndikazonzwa kunzi akuti akuda kuendesa kukoti vaMakandiwa. Nedzimwe nyaya dzakangowanda dzinotaurwa pamusoro pemari. Muzakereke kana yakura kusvikira pana Makandiwa paipai, ndiyo inenge yakunzi assembly. Asi assembly ingapindwa every week here. Okay, tingaiti chichi Makandiwa tongoichinja zita tongoiti family of God. Mungapinda zveshuwa week by week makawanda kudaro. Chimwe chinhu chanoda kutaura against vaMakandiwa, musakudze kupamhama kwekereke wongotiudza kuti muri kuzviitira vatendi. Uyezve vanhu vakanga vauya kuzopotera palendi yenyu makazovadzinga iright yenyu iyoyo. Ndini mumwe wavanhu vakaverenga constitution makorokoto. Munoziva mutemo nemarights enyu. Asi ko marights aMwari, marights evanhu zvichienderana nemutemo yaMwari anoti chi? Has my rights as such. But vanhu vanoda kuitirwa nenyasha. Mr. Makandiwa, you are a very rich man. You can take those people utovatsvagira imwe land, muchitovabvisa ipapo. Even vane dzimba chaidzo vakapuwa dzimba nekanzuru, munokwanisa kutovakumbira kuti akomana ndoda kuisa uchi, ndakaida kuisa kupamhidzira chechi yangu panapa, ndokuvakirai dzimwe dzimba somewhere, nekuti ndoda kuisa car park pane dzimba dzenya. Saka ndizvifanda kuti vanotobvuma vanhu ivavo vamunotaura navo kuti this is Mr. Makandiwa, mumwe wedu, munhu wedu watinoda, munhu waMwari. Anzi aiwa munopunzisa zvenyu izvi, motanga vavakira vanhu vaya vovapawo dzimba dzavo, wosara uchipunza zvako uchipamhidzira chechi. Hatisi kurambidza kuti chechi ngaipamhidzirwe, chechi ngairambe ichipamhidzirwa, ngairambe ichikura, uyezve Mwari ngaakukomborerei.